what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Alwata imanya dakabatesa Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Alwata imanya dakabatesa Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila makomo Alwata imanya dakabatesa Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Chirongwa The Forgotten Veterans, chirongwa chatiri kutera varwi vehondo yerusununguko. Tichiti aiwaka hondo hongo yakapera pave nenguva yakareba, asi pamakabva kuhondo makangonyarara. Pachirungu hamuna kuita inonzi report back kuvabereki, hamuna kuita report back kuva naveZimbabwe vakanga vakutumai kuti vakomana nevasikana endai munosunungura nyika ino. Nekudaro chirongwa chatinofamba kunzvimbo dzakasiyana-siyana dzenyika mativi mana tichibvunza macomrades mafambiro avakaita. Muchirongwa chinechi zvakare chirongwa chatinotaura nevabereki vainzi Povhu, vana Mujibha, vana Chimbwido. Tinoziva kuti hondo yechimurenga kuti ibudirire nemiwo mune basa guru ramakaita. Nekudaro siyaiwo manyora pasi, manyorera mhuri yeZimbabwe nhoroondo yenyu. Tisakanganwe homwe dzemasvikiro vaisvikirwa. Macomrades aita akasvika munzvimbo hongu, aisvika kwaSabhuku obvunzawo zvakare kuti muno mune mhondoro here, mine midzimu here. Voenda ikoko vonopiwawo miko yenzvimbo idzodzo. Nekudaro ngatigarei pasi. Munguva shoma yapfuura takataura naComrade Nathan Bethune, base commander vepachimoyo. Vakati aiwaka hongu mataura neni, asi shuviro yangu ndeyekuti dai maenda pasi manogara pasi nerimwe gamba. Nhasi taritsvaga, tariwana. Regai titaure navo tinzwe kuti vakafamba sei. Baba, makadizve? Tiripo, makadiwo. Tiripo izukuru sei kuno kumarondera? Marondera ndiko kuno kwamuri. Nechando ichocho? Chando chacho tichinochibika kuno. Uko munozokutumira uko? Tokutumira kuti ngatimborowa vari kumberi. Anditika? Taguta nacho. Anditika. Aiwa, tinotenda. Saka kuPrazi ndanzwa muchiti mune manga muri kuPrazi. Prazi riri kupi? Prazi rangu riri kunonzi kuIrene. Road rekuenda kuIgafa. Apo. Inopfuurira zvairo uchienda kunobata kana kunana wedza uko. But ndiri kuno panonzi paIrene. paIrene. Yeah, pakambori muna the late Comrade Parents Shiri. Okay. Ndo patakazongopowa kapasheni kedu ipapo. Anditi. Kati bata zvishoma. Anditi. Saka ipapo muri kurima chii? Pari zvinezvi ndofunga pangu pane mvura. Okay. Inoerera zvayo but inosupply newenimbe demo. Wenimbe yozodirawo muna rimwe madhemu achakangowanda zvavachidzika akadaro. Inozodira muna mheri rakati kurei isafari. Saka musafari ndipo pakaiswa setup yemapaipi emakanal inongodzika ichinoitera varimi wakazvitoterwa imomo. Saka sitima itongoshandisa ndeyekuti mvura inoiswa mumareservoir then toshandisa mapambo ekupomba zvichiendesa kumapivot kana kumaspringlock. But challenge yatinayo ndikati for past 2 seasons ndeyekuti wenimbe haina mvura. Haina mvura yakakwana ndiyo inosupply futi marondera plus neirrigation. That dam riya saka harina mvura. Last season mvura haina kunaya pana paarea catchment yedu area yamapfuura naMucheke Macheke ndo une makomokomo ndo yatingati catchment inosupply wenimbe makomo ari kumberi kwacho before that iri area yona Macheke area yoyo ndo futi inoenda futi kumuchekerano. Saka
this season mvura yakanga yakadzikira last season yacho ndopakatanga kungodzika mvura saka haina kuzombonaya zvokuti madhamu azare saka tine challenge iyoyo so first izvozvi taifanira kuti takaisa wheat but vashoma vakaisa because last time takaita last season takazoita futi ikaoma tiri mumunda mukanalo isina mvura saka ndo challenge yatinayo but takaisa hedu wheat shoma kuti tingoona kuti kana zvanyura last time unongo takaisa 2 but takanyura zvokutooma kubudisa only 10 bags kauti unoti akuto challenge yacho yakanyanya of course nditobhako takamoisa hedu mbichana apa shoma but hapana chakabuda ndio nyaya yemachallenge yekuti maprizes acho akanga akadhakwa kumarket kwacho zvakanzi vachipadhizi pakatilepa is about 10k from here nditori nevanhu akagara navo vandakashanda futi navo ikoko angari deputy wangu anonzi general Maketa tingori same line nageneral Chidondo tingori same line matesi ikoko handiti right tozoti tata kutaura ndizvo zvechimanje manje ngatidzokerei kumusha kune Dzinde kuti mukomana wandiri kutaura naye pazuva ranhasi ndiani, akazvarwa gore ripi, uye achitarisawo mhuri yakwababa namai vake yakakura zvakadini. Ini ndinonzi Blessing Kashiri, ndo rekumusha chero. Blessing Kashiri? Ya, randakazvarwa pachikuvhute. Right. Ndakazvarwa paMutambarara Mission Hospital, kwa Mutambarara. Ndo kumusha, kwa under chief Mutambarara. Panedziwa ipapo panonzi panedziwa township pa Growth Point pare zvino. Apo. Ndipo chaipo pane chikuvhute changu ipapo. Saka ndakakurira imomo kubvira paudiki wangu zvangu. Saka ini baba wangu inini waishanda kuBSAP, yainzi British South African Police. Ndazvarwa handina kuzonyasa kuzoziya manje, ndakazoziya ndiri kuna baba vanga vari kunzi Chinoi, dara kwacho yainzi Sinoya. Vari kuBSAP. Saka ndati kure zvekuda kungoita kwakuda kuziva, ndofunga ndakachiita masubway something somewhere there. Subway hatina kukwanisa kuzoenda hangu zvakanyanya mberi pakuita masubway ndichipedzera paChinoi. Because system yaishandiswa nebasa kwavo iko kuBritish South African Police vaingochinjwa. Ukaitawo lucky pamwe waizombogarawo for a period yekuti mwana anogona kupedzawo chikoro. But kazhinji kacho kwakuti uri pakati kuti wakutopedza wakuda kutanga sub B wochinjwa. Ndo imwe situation yakasangana nayo iyoyo, ndakadzokorora ndofunga ka 2 kana 3 times, but ndinokuti kadai ndakatopfuura mberi nenyaya yekuti paunoenda kunext station takabva tikaenda paChirundu. PaChirundu I think hatina kumbotopa, ndakangosvika takafuta sub A. Saka ndokugara 6 months ndarama inokuti ndofuka akacomplainawo nesituation yechikoro. Tobva tadzoka futi paChinoya government school. Ndipo pandakatombochovha kusvika sub B. Saka takuita standard 1 ndarabva achinjwa kuenda kuBulawayo. Sorry, kuWange. Saka time zvanga zvakuchitonetsa manje. kuWange kuyakuya ndakuda kuita sub standard 1. Inini ndakaona kuti zvakazvakundiremera kana nababa wangu wanga utoona kuti mwana zvakumuita sei. Zvakumuremera. Asi ndima muri first born? Yes, ndinokutanga mufamily yedu. Okay. Takazvarwa tiri 10. Okay. Ndinokutanga. Saka situation yacho yakabva yandiremera. Nekuti language yakatanga kundivhiringidza manje. Yes. Because uko pachikoro chataifunda yanga ingori of government school, Chinoi Wange government school. Saka zvakabva zvandiremera panyaya yekucommunicata, like anga tingori ndini ndega, of course ndaitopiwa ticha wangu, especially kana wakuita zvemaNdebele language, kuti nditranslate. Saka it became difficult for me. Zvakandiremera manje. Ndarabva watoona kuti situation yemwana wayo haichadi. Pamwe pacho ndaenda kutogara murodhi.
sikachadi kuenda kuchikoro kwacho ndakafunga kuti kumberi manje tobva tori vamwe sanoka chikutaura language yavo iri haunzwi anichanzwi manje zvese zvakawanda saka pana kuti ganda interpreta ticha ndaipiwa chete pakuitwa nyaya dzekuti pakuitwa ndebele nani saka inini ndeichitaura achinzoshona achinditranzlatera zvechindebele izvozvo saka akamboda kutsaya kubata norurimi rwakandirambira angovana zvakazandiremera pa saka ndokubva ndachinjwa mudara akati noenda kumusha ndo pandakadzokera kumusha kwamutambara pane dziwa pandakati tinosvika chitanga standard 1 futi uku ndamboita half quarter pandadzoka ndakutanga futi ndokunga ndine 3 years wasted tingodzokera kumashure saka ndo pandakazotanga kuinzirwa panedziwa pamatendero eschool primary school tanga standard 1 ndo pandakachovha kunosvika standard 5 sei kumastandard zvakagomera pastandard 5 inyaya yekuti ndo pakachinjwa arithme iyo yedu yataiita standard kuiswa kudecimal yema00 that was 1970 saka ina ndina kuzoenda kustandard 6 takabva ndaenda grade 7 tadzikiswa futi machi takuenda kumazero mani ndo masituations akaitika ndiri kumusha mufamily yedu ini ndinokutanga blessing Kashiri kumashure kwangu kune anonzi Howard late akashaikawo gondiko kunana mahondo akangoitika kumabase kunana Nyadzonya hapana nyatsoziva weya because akagara tumabase ziva hatina kumboonana zvedu akateerawo kumashure kwangu ndangoenda ndatanga kumashure kwaHoward kune anonzi Grace sister wangu akashaika futi iyeyo haana kuenda kuhondo akashaikira munomu kumashure kwake kuna anonzi Theophilus akabva kushaikawo nokuva 3 months ago ndokutarisira kuenda kunyaradzi yake izvozvi kumashure kwaTheophilus kunoteera anonzi Precious also late because ndofata sara 7 also late Precious iyeyo kumashure kwaPrecious kunouya anonzi Innocent uyo ariko kumashure kwaInnocent kouya anonzi Dickson ari kuPoland kwakuita zvemokudhiraivha marori avo then kumashure kwaDickson kunouya musikana anonzi Queen akaroorwa ikoko kumatebhureti kwandaitisa iwo kumashure kwaQueen kouya anonzi Gladys akaroorwa futi ari kushanda muna Harare then last born Douglas tatokwana takadaro pafamily saka life yangu yakachizongoramba ichichikura ndaakumusha kutanga uchizivawo zvekumusha kusvikira ndapedza standard 5 standard yakunzi grade 7 manje ndio yatakazonyora steady kunge ndapinda mustandard 6 saka ndakazonyorora kunonzi St Patrick's Nyanyadzi ndokwandakandoita form 1 chachiri chikoro chaichotangawo because vaingoti isusu pazuva acho ataipinda taingopinda tichiti pachuya intake imwe avo vanga vari kumberi vachivhura imwe klasi saka isusu takasvika pane form 3 saka vanga vari muform 3 vaya ndo vanga vachitovhura form 4 isu tichitangawo form 1 form 2 ndipo pakatanga bongozozo because yanga iri Roman Catholic saka inini I'm baptized Methodist saka tatakatowandika chikwata Methodist saka time iyoyo ndipo pakapinda vana Muzorewa vachitaurana nemaprincipals akaripo vana Father Bo vana Gerede vachinzi no vana vanopinda Methodist havarambidzi kuenda kuchechi kwavo kudenomination yavo saka ichi takabva tasunungurwawo time iyoyo takuenda kunyanyadzi ndiko chete kwataikwanisa kuwana chechi yedu Methodist saka tairirizwa every Sunday tichienda saka ikoko ndiko kwanga kune yainzi MYF Methodist saka taiti chechi service yapera totorwa toendeswa mukwata inoimbiswa vana shekomborera Afrika
ngaisimudzirwe zita rayo and so forth. Saka mama kutanga kungodzidziswawo zvimwe, kutanga kuonawo situation yacho kuti saka idziva tikipishwa tiri kwedu tega kusaidi zvisikazi zvikwa nevamwe ndo anthem yataiumbiswa papa. Saka mukudare ikoko gradually takaramba takangowanda takuchiwa kuzivawo kuti pane kakudzvanyirira pane pakudai so kunyange zvako inini zvangu ndagara Misikanzwa ndinayo but atiri kusunura ikoko ndati kurei ndasikadi chinhu chainongondiedza dai ndikaona murungu so ndobvunza kuti ndodzibvunza ndega kuti what is the difference uyu neni because motikavazi vaifamba nazvo isingora tiri kudai usagare murodhi unozoita mota rodhi yacho hapana tiri kufamba sei zvinhu zvaingondinetsa zvangu ndichingori kudiki handina munhu wandaiudzira pa zvaingondinetsa mubreni kuti zvinombosiyana sei apa. Saka ini zvangu Misikanzwa chiwa chokwadi ndandinayo yaitonyanya mene kuti nyaya yekuti kugara mumapolisi kemberemo mataingogara imomo. Saka ipapo ndina ndati kure kune vamwe vana vanga varimo takatanga Misikanzwa iyoyo kutanga kuenda pacho nanhasi tikambopfuura nerodhi yedu ndinonga ndida kupatarisa kuti nokuti nekuti pawanda mabuilding tokachikomo kacho kataimbobva mupolisi kembe tichienda ipapo netimatombo manje takaunganidza zvematombo zvedu. Saka motikari yataiwenga inenge ichidhaivha nekamisisi manje ndo yataikandira matombo matombo but tikanaine urungu waise kudhara madhara atotowanda tatiite izvozvo ndoko kaMisikanzwa akaswera zvabatwa vanonga varipota kuna memba yechaji vacho vanga vari varungu chete kanzi kune vanhu vana vari panapa area panapa hakuna kumwe police station ndiyo yakaita kunge kupedzisira pane zvazvaita izvi nezvi kwadzara zvimabuilding kwese kwese. Kanzi pane vana vari kuita basa rokutema motikari dzevarungu pachikoma and chikomoyo kari padhuze nepakembe saka hapana kumwe kwakasuspect kwakangonzi mukembe. Saka munhu akatanga kuti culprite ndini manje tatodaidzwa namudhara kanzi baba iwewe muri kumbosvamisa sei muri kunzi mukutema mota tovarungu handinini ndinhingi straight away pomera umwe kutyakurovaka kuti yatombosa munosungwa musazviita hana tiri tudiki kati ndosungwa musazviite musatemeteme zimota zvavani murodhi zvakangoperawo zvakadaro nokukura kwataiti akapfungwa kangongorimo. Saka apa patata kuchimbiswa kuchechi apa takuchimbiswa izvi zvana zvichikomborera izvi pane angari principal angari murungu ndiye angari head wechikoro ichocho St Patrick's Nyanyadzi. Mamune miuyu kati takapagobora pese papa gobora miuyu yaya muchingosvika munongo ndobasa racho remagobo iroro kugobora zvimamuuyu izvi kuiswa mamwe maextensions arinozotera. Saka principal ainzi Father Bow akari mugiant left glittering eyes zvirakiraka rakaita zvikungopemuka kudai. Saka inda isikafariri kugara kumberi uko kumafront bench enyaya kufarira kugara kupi kumashure. Saka aidzidzisa maths zvazaamaths manje aitaurira pasi zvoya zvekuti hauzvinzwi zvaanenge achitaura most of the time. Saka mene kweseni yakavhunzwa ikoko ini handina kuzvinzwa ndachigara hangu kana ndakangobata ballpoint rangu handichazivi chokunyora manje ndochinyora uchipo hapana kuzwa zvadii kuti urapo uchibvunza futi kuti handina kuzvinzwa futi anga asingazinyori kuzvifarira tumanje aitawo sikuconcentrate vandarama ndakangodai. Saka yarutenderera so nekumashure kwavanhu achitarisa kuti aona ini ndakangogara ndakabata ballpoint havachati kunyora akomana zenyara ndakapiwa from behind forati gunduru pasi kumba uko ini ndandisikatambu iyoyo kunzi ndanopfuya mombe ndanopinga mombe zvokudai izvozvo kugwezamura mai wako ini ndasingazvidi because ini ndaingokubvunza kuti handi mai wangu wana zamu remavhu mani kuti kwakurongosiyana nevanhu vari kombosi ndanyanya kukurira ndiri kupi kuchirungurungu ikoko. Saka Misikanzwa yacho yanga iri kuti handasingazvidi zvokuti ndine mombe 20 kana kuti 10 iwe uri mombe 40 kuti enda unopinga ndaifuma ikabhuka kandaingoerenga so kana uyu ainza ndiko
uyo wezimusewe idariko zitarariko ndichazitaura zvakuchazorifunga mupaneta ndokabhuka ndaifamba nako ndangu ndichiverenga ndinogara uko asi kadi izvozvo zvemajangijangi asi pakati tibhora kabhora kuti totamba tese izvi zvekuzonzidzamura mai wako edi chichiro asingadi mai kozinini ukanditipunza indoramba ndakakutarisa ndanodzipunza akauti my boy bika ndizozva sadza richapisa inini mai ndaizomirirai paunotipa ndino paunenge wakuti popisa ndego ndobata ndispidi ndonomira uko rekeni kana uya uloko kana uchizvida kone vakuru vakawanda hanga vatoti kurei chaizvaita zvinhu zvakadaro saka ndo panga kubvira nyaya dzangu zvabva ndati pandarohwa zimbava rangu irerere ndakakomboka zvingaiti apa ndakarwadziwa sei from behind ndokubva ndasimuka ndakaratidza kufuta murungu akazoona kuti munhu aweka afuta apa ndatofunga zvemunotora matombo kuti ndajaira zvekutema nematombo vatoona kuti ndingati murungu vandamutautuka zvakasimbarara achita zvitaurikizo ndakamutuka zvacho panapa painterview panapa akarwadziwa murungu zvekudaro gara zvangu kuti aiita building tori samwe kwataichidzira tori vanhu azva ndabva tatadaidzwawo ikokoko akanzi hatabva kumajidodaidzwa manje takatatombobva kuti abva kuchechi iri sande vataita musikazo yedu tichingotuka vanhu padining yako saka zvakabva zvasvika kupi kumusoro pasadaidzwa hapana munhu akangofungirwa kuti ndini ndakadaro ndakangofungirwa ndini netimu yatandinayo yatanga taendayo wesawo patakapinda takunzi muhearing yakaya Wednesday zvitaitika Sunday Wednesday tiri kubuilding katotonazvanzi blessing kashiri kudiwa kwa principal vamwe wese vatodaidzwa tusvika tubva tasangana nekatimu kedu kekupi kekuchechi ungadinzwa baiba 1 by 1 tipindwe mukati maitaura kuti chii zvakati muchatombozviti zvaitaura but atitaura zvedu zvokungomoka moka sizvo vanzi vamwe wese punishment mauko 4 days kunge 5 days punishment kumuyu unoragidzwa kamuyo yako unofanira kungochizo mekasha kuti punishment yako yapera asi wakafika kuchikoro unongotaura kuti tinokona wapedza by such time saka nguva yako kuzviitira tuntu wako unotozvipa wega inini ndakabva ndatonzikanzi aiwe blacklist panapa hei pekyoka yomunani wende pagedhi apa kune mota richakutokutakurira kutoenda kupi kuwaritofonera mudhara mwana wenyu kunoko tamublacklist panapa zikanzwa kawanda saka lucky enough ndandiri muzukuru waigara kunyanyadzi kufamily kwana tete asi aigara panyanyadzi pataushivii apa taimuziva patakambonge taendako patakasvika tataurira kuti kune hama iriko saka taimbotoma patombovhurirwa patombo unosvika tichimuona ndopandakabva ndatakurwa pai pane zima netrangi rangu ndabva ndaiswa ipapo ndakati andimonisi apa pandatosara kwemuzukuru apa handina mari apa ndangosiyiwa kapatownship vanodzokera nechimota chavo pamuzukuru yandopandakambogara almost a week zvichita kuzama kutsvaga kuti mari inowanikwa sei kuti ndikwire bhazi ndiende kupi kwamutare kwakuna kubaba kuti baba vanga vakatoritaya kudhara vakabva kupolisi vanga vakatoritaya vakaseva zvekuma 10 to 15 years 10 to 15 years about kavanga vatoritaya vakushanda mumamutare inini ndakuchinyatsoona kuti auko ndibva ndasvika kuna mudhara ndatozorongerwa mari nemuzukuru yabva ndasvika kumba mudhara anganemba musakubva mudhara aripo ko zvaita sei ndikati mheni indakozi ndisikanzwa tanga tatukana chichi takazobatanidzira nani buruka zvachibatanidzwa nezvandakanga ndataura kuna principal kuti kuyakweyako saka manje wazvikanganisira hapana kumuka uchana bhozi watokunyora blacklist apa kuna kana kwauchaona nzvimbo akambozama kumiramira tesvo kanzi kwese wakangodai vanzi referensi
referendi aisikubuda kuda blacklist kusina chikoro chachakwanisa kuenda. Saka ndokutombogara zvedu mutaundi muya pasina zvokuita apa ndatobva kuchikoro ndisati takutopedza form 2 kwakutogara zvedu paya tangotoita zvemabhora nemagiraundi. Saka one day vakati ndakuenda kumusha tonobatsirana vamwe kurima kumboti atine kaimba irrigation tumairrigation takangokurira tiri mairrigation. Saka ndingosvika kumba ndakabva ndasara nasekuru vangu ivo kwamai kwamai vangu ini mai vangu vakazva vari 2 vari vasikana 2 baba vakandi vakazvarirwa kuSouth. Saka ivo vana ndo vakazodzoka kuno vana baba vakasara ndokuya kufamily imwe yairi kunoku yavo futi ana musukutu waivo ndokwakabva mai vangu. Madzimambo ndo vari system yavari sekupurani yemadzishe wana musukutu waivawo nana Mutambara same clan. Saka ndokubva ndiri kusvika iko sekuru vangu vaisenza kuGalivha kuHarare vangouyawo dhumadhuma paya apa. Before that takatatombotenderera nenyaya dzedu dzekudzwa zvatainzwa izvo tiri kutofambawo zvika nevamurungu unoda basa here tikati basa ndorati kutotsvaga ndiri kutenderera muindastry muno kambani yainzi Lamin and Son zvika tiri neprogramu yekunovaka mabridge kupi manje kwaMutoko hapana zvizhinji aitakazozvibatanidza tatoiko kuti ndori yaitwa zvezve. Saka taitogadziswa mabridge uko kwana Mutoko marevha mayamburodi tinokufamba tichienda uko izvi takazozviziva latest kuti papa nechinango and hatidini no kuti chicha zvanga wari kugadzira zvi ndichazozvitaurira rangu leta takusvika pafezi yekuti tizibatanidza zvakadaro. Saka ndipo patakabva tatorwa paya tiri kusvika iko kuti ringonzwa ringotaura hondo makomrade kwaMutoko ikoko because ndiko kwanga hapana. Saka kutongoziva vaingotaura mastori kuti vakatorwa kungazi wapa hapana vakatorwa ukoko it was before ndokati first wave yekutanga yana nhongo ivana before ditandiro isusu takazoenda tisikati ndopandikupaita ndozotaura kuti yange isina hatina kuziva manje kuti hakusina yatodhitandi uko hakusina operation iri kuitwa vanhu vavharirwa kune kaagreement kakaitika kufurandi kumusha kuti ana muzoriwa nanani kekuti vaite OAU yati taitanga mabatana then you can restart. That was 74 ikoko vakamira I think it's a year or so. Isusu takazosvika zvedu ikoko leta. Saka ndo ndabva ikoko kumai ndo pandakaibva ndanga kumusha ndanga kumusha was 75 kusangana nasekuru vangu vaiva kumusha uko hakusina vanhu manje vanhu vatakakura tichitamba navo vese hakusina vazhinji vacho vanzi vakakurosa kungokuroswa ikoko ndiko kwatiri kutoda chaivo taizvinzwa kupi kwaMutoko. Ndangosvika ipo one day ratakangosangana mangwana acho totosimuka ndakarara kwasekuru chaiko sekuru vari kumberi kunoti kumakuunga uko. Saka takangobva ikoko kusvika pamba asi mai manje kwese kuno kuti vanhu vanga kutozviziva kuti vana vari kukurosa vachidi vachienda mumeri 75 years ndokubva tasvika papa ndangosvika kumbari vandangochinja chibva ndapfeka mabhigwa 2 sekuti vangu vanga vatobva vakatopfekawo 2 ndaanza kuda kumafofo. Saka kwakwa nekefyu mai vakati matira muri kuita yatikuona vatangana sekuru uko sekuru maona mabudiro atakaita vangoti vakasara vakangomira vakadai vanzi makomana kanzi aiwa tikuenda nasekuru Simon tinonomupa chingwa papi pashopa apo adzoke nechingwa isi pari kwatoda kumbodini tamboona vana shamwari. Sekuru vakaramba vakabata mumaoko kuti imakomana imimi because nyaya yekunzwa vari kukurosa yanga yatozara plus vana vese kwavazhinji vacho vanga vatoenda kudai tikati alright sekuru tiri kudzoka manje tinono kutsvagirai doro tokunzirai tichatumana nasekuru Simon avo tichambosara ende ndozvatakaita zveshuwa sekuru ndovanga vaine mari avo vanga vari kusenza kuGalivha. Vatasvika paya vatenga chingwa chatapa sekuru Simon vaiva hapana ari kuda zvekumira tese todarwa pasi kutoenda zvokuenda totombofamba kubva iko kunosvika panedziwa tichisvika mai varipo
ichitaida kuti tingoti tasvika pasina munhu tongota zvichikiribiri todai mai varipo imi muri uda kuenda nekupiko nachimusekurufungai tikati nguva inei kuri kupfurwa wani tikati hatida kunoona tikati hatina tete wanga uri kumusoro uko kwamapimbiro tikati hatida kuenda kuona tete mapimbiro awa ndovanga une wedhiri over because ona tete hanzvadzidzawo vamwe chete anga ari mukuruka kanzi tikati tikuenda kwamapimbiro kanzi nguva inei munopfurwa kwakupfurwa kanzi tinotokasika kuti fambe tikaona kwasvipa tinorara pari pane imwe hamafuti yanga iri kuroad along the way ndokubva tatosimuka paya tanosvika pastopu yekupedzisira futi andasekuriwa vatatenga mabhifu edu magaba akadai isu hatina kuziva kuti mainini avafutika wane linki nemacid ndofunga vanga vakujidza najidza nemacid iwo mainini indoti mainini kwavari hakuna kuna sekuru anoti mwana asi laki havana kumbotitengesa kunyange vakazviona kuti varume ava pane zviri kuitika zvangojairika kuti vanhu vangobuda uchienda tenga zvinhu zvedu handei takanobuda nepanonzi panyambeya kudze pakutambara misheni paya pati vatatora rodhi kuenda panyambeya taikuziva nekuti ndokwakwangu kuna mapimbiro anga atori muzviguru kwatiri tiri kufamba murodhi iyayo tabva tasangana vari kugadzira zvimabhiriji ava muportuguese ndiye ari kudini anga neli timu iyoyo tikatinzi abva ationa takangopfuura tina kumbotaurira tinombodii tikati hati musekuru tatine rodhi yataida kudimbudzira nayo inono tichiita kusveri sekuru panapa tikatongobuda murodhika matarisiro aita vanhu vari wakapa hazviite ngatirambe tiri murodhi titifamberi unga almost 100 meters rori ravhara mutsoko avha auya muru atude kumashure kwedu bo ndoko rodhi kwaitobva kwakune muru kwaine gemerigedze kumurungu wacho kwawaigadzara mabhiriji asi tiri murodhi chaiyo inofamba nezvimota kuenda kumberi kunobatira kuboda avha asvika zvikanzi where are you going sekuru ndio wakati we are going to see I'm going to see my sister there eti mapimbiro saka vaimuzivawo zvako mapimbiro munhu anga ari murimi waizikana kanzi okay jump in I'm going that way as well takudzwa mama saka pari kutenda kuenda kumuku atuna indicator akutopinda papurazi rechi pamweni ausiye murungu sekuru parapa tabatwa tiri kurova chidho tiri kumushure mashure kwerorika tiri kurova chidho timira tira kuenda nerodhi iyi okay unachimbonokedzwa kuperi komana tikava tatunoti hapana basi auridza hope bcause mafacts ekutaurira tinawo bcause achiti kutini kava kuzoti mapimbiro vanotomuziviwa tabva tasvika pa10 vanzi you can go now kubva pagate pacho kuenda kune farmhouse inooneka because iminda yese karodhi kacho kakatoreba almost zvekuma 600 meters or so tabva tanzi you can go kuti tidzokere manje nokubhozi hapana kwaunopinda nako kuminda kako obvious ufanira kudzoka nerodhi iyoyo kunobatira pagedhi paya patachifanira kudzikisira hapana kutora nguva tiri kutangura kusvika muchivhali so kuti tinotimbotaura unosvika kugedhi land rover ichimutsoko yakabayiwa kwete zvekutamba ava tasvika abva asvika murungu mune murungu fn futi takaziva kuti mafn asi aifuti yanga ingori apa kapfeka short trouse hembe dzake dzechimirisa ndiye muridzi wefamu vangosvika tsvi abva dai ubva tata where you going sekuru wangu ndowaitaura I'm going to see my sister at mapimbiro there alamba akamutarisa any id abva abudisa chipepa chawo chitambala chawo chekugaliva kuti munhu aishandira galiva ndokunga muringu yaizvo mana galiva izvizvi vakati ndo aishandisa matirakita ane chizvo aigadzirwa kugaliva nemigwagwa iyi abva amutarisa kufesi abva nini anotarisa kufesi abva unoti kamwana kechikoro apa handina kumboteva kuraini ndikangoona kuti handiri mupana abva angotarisa so abva atarisa sekuru vayo vanhu okay you can go abva arova rivhesi kubva ipakudzokera wabva nerivhesi akaifaya motikari isu taura patichifamba nerodhi tasvika pagedhi ati sekuru panapa tikatombera zvekutamba kati angondifambe pane kakeva kune mountain iruko tingosvika iva tikati sekuru katibvise hembe tibude murodhi
ndapata kangoti tingoti 10 kudaita kunoti kumba uko kwavari kwati kwabhuka akusina vision kupisa hembe nepagomo vaita kadai ndakwera mugomo makauti tsvaka tatinoka kufa tinofunga kuti pamwe achatiteera obva aona kuti tiri kuenda nekupi kana kufonera vati masoja because masoja anga akuita mapatrol ikokoko tobva tatobvita hembe mugomo ndo mabudiro takaita kubva musystem yeukoko tafamba kumwe kwese kwatiri kufamba nakuko kwakapiswa kwangu kwaigara vanhu kuti makompaundi so nezvimwe zvimari zvevha vanhu vese vari ikoko vakapiswa vese kwakatsva ndobva takapfuura namo imomo takazoona kamwe kakasina kutsvaka ndobva takanourara ipapo kwakausiku apa tisiku tiringonaka nedirection yekuziva kuti kubhodhi ndeuko ndobva tagara mangwana acho makuseni akutovarairwa zvedu tatombozvivei kutofita kamoto katogota zviri zvacho zviaire kuti vana vanhu vanga vachitodzingwa ikoko ichonzi kaonekwa ikoko unotopfurwa boti kwakwane kefyu zviri kunani nani atamuka pai kwachena tisu takufamba takakusvika kubhodha ndo takatara kuona zvimavillage manje zvimba tusvika pane umwe mushazo tikati ivo vanga vakutozviziva because vanhu vakawanda vaipfuura neikoko kutsetsera kunoti mount tsetsera vaibuda navana vechikoro pamutambara mishena ndokurodi yacho yatakangosvika titaridzwa ipapo takangosvika madhara asvikanzi vakubvunzana svikanzi kwakadii kubhodha umwe wacho asvikanzi tenge tambovaona tatabikirwa sadza nemaguru akaomeswa aya muti mukuru chemaguru checho navadhara vaya namai vabva tibikira sadza saka madii tikati toda kucross kuenda vamwe zvikanzi mirai mubikirwe sadza timbonzwa kuti kwakadii kubhodha kwakamira sei pavari kudaidzira ipo tinozinzwa manje kuti sadza tagadzikirwa paunoti musi wechituo chitiri ndo paunzi vanenge vamboonekwa vakadai sadza raya tatosiyana nazvo takutobhagwadza manje kuti chatiri kuziva kuti vari kutopanana mabhe kanzi aiwa kunofambika imi makutongonanga makadai mune kagomo parodhi katrek akatotsvukira kaipura nemugomo rainzitsetsera mountain saka ukangorikwirawo pamusoro pacho watorina fenzi yechi yemozambique kutodai isu tikabhilifa tatina ndekuti kana uri kune imwe nyika unodi hauna vanhu variko hauna zvavanoita nezi ainakira takangoita kwanguti ungofambiswa wadonto vatandosvika takurusa kumiri kumiri kumozambique side tozotoona majombo vandofuka mafureri tikati tatokuribarate ichi zoni katogare zvedu pano takutombobhema foja tikagara ikoko bhodha nevairi zodai vakafamba vakatovatoti atimiriatikatatambua tatosununguka paya takutofurika bhilifi yanga iri kuti mozambique uri kwakasununguka tavatati dzike tichiona main road yavo yavanofambana nemota depression kwacho kuti zvekuma 1 kilometer or so vaitooneka kuti pane dzimba saka raatamurodhi maya tatofamba saka vanotiona vanoona karodhi yaya vanotokaona vari pavaigara mavari pakakaringoti imba yemuputukezi but yanga yakushandiswa nemafleri imoivo tangodai poti vaitorivatizira zvavo mudenga ameno maybe vaida kuona kuti tinotiza here kana kuti tinodii hatina kumbotiza takavatati ikoko ndokwatiri kutoda chako chake vabva vatoregedza vatoona kuti vakaona vari serious because vaizviita vachida kungotesta kuona kuti uchavhunduka here mavhundukire ako zvinhu zvakawanda ka zvinoshandiswa nevanhu vakatrainwa kuti akwanise kuidentify kuti munhu musoja saka tabva tasvika tatambirwa nemakamaradi aya paya maflerima takunyorwa paya madii hatingori 2 pabest pai takangosvikawo tisite kutotanga kusvika ipapa tiri 2 takutotaurirwa panga pane laki anga aripo umwe wacho aizwa shona plus muzimbabwe maraizviziva ndakuchinatsa kutitsanangurirawo nyaya zvacho zvehondo zvavo zvichibvunzisisa vatatingori vanhu taitofunga kuti tikasvika tobva tapuwa futi tobva tatodzokera kuyangu yangu iri yekutanga kuti kangopuwa futi chete ndaunanga kusoti patrix ndinokliyani mubvete akachete ndokudatoka ndii kanzi aiwa process atakapagara ungazopuma 2 weeks achimirira kuti pamwe tinoti wandei ndokubva taona kuti hapana vamwe vari kuuya neipapo tobva taiscotwa tiri 2 nemukamarada iyoyo
kunoti sitakwanga kwatakazosaka kwazo kwatakasaka kwavazara vamwe manje watotoziva yekumushapo yedu wanga watokuruta saka wakabva kumabhodha eko unoiswa painzi parutanda ndobva takanosvika totoonana nematimu ekuwanda paipai okay ndonyaya yacho jinja munhu wese ane ziri rekuda kuite basa kuenda kunopiwa pfuti saka takazoti tati wandei ndobva takapiwa Scania patatakurwa neScania kuenda paJunda paChimoyo ndobva takasvika tovhetwa paChimoyo paipai papanana Gutura iwo former president vanga varipo ana makotsi timu yakatondeyonde vanga vari pabesi papapo asi pakazara manje hakuna kutaura kuti nyika yese ndopangeri tapedza kuvhetwa paya akangoniswa makambani tangogara ipapo hapana chiri kuitwa taingotrenwa idu nemakamaradi aiwa achingoitirwa mbeli tembeya iyo achingoitirwa pachigraundi chavo chendege ichocho paJunda ipapo ndipapo paJunda ndopakatanga kuti panapa achagariki Chimoyo mutaundi vacho kwatatiozoti kwaikaakomoditano but congested ndokubva zvanzi ayonga kunovhuriwa rimwe bhesi ndiro nyadzonya manje saka kwatanga makambani achingodzi achienda achinozvigadzirira mabharaki avo achingoenda saka isi takazoenda kambani N kubva kuna A kambani N patingasvika chibva taita kambani N tacho komanda wedu anga ari the short guy ato MP wekumarewa south itomuti easy guy tarake charira kushandisa nongoro rekanga ndinaro zvangu muno saka ndo akabazi kambani komanda akaramba kuenda kuwatoto boys anga ari shoti achiratidza kuti munhu ati kwakune group rainzi rewatotoka vechidiki raitongwana serima ndianga ari komanda wezvimatoto izvo saka uyo avaramba kuenda ari very short ari kwakwa anonzi izingai abva nandidi kuenda kumatoto ndo atanga kuita kambani komanda vedu iri kambani N panyazonya kwakazongouya mamwe makambani aisvika kumana N ikoko angakawandisa panyazonya paya ndopatakangoita kuratidza kuti aresistant zveshuwa munhu kana uchida chinhu chako unoramba wangozvishingisa takapagara isusu zvese zvati ndopatakusvitswa politics ma ndopatakatanga kuzwa kuti aiwa uku vanhu vawanda kunoku because hakusi kuendwa kufrani ndo panga pakadhiki paitwa dhitandi ini ndofundisa muperiod yataigarisana maperiod takanopinda kachikambani chiya chiyachii saka hakuna comrade waiona bozi waingoti uchidzokera wanga wagara urimo ukadzokera kuenda kumozambique uchingosvika ikobva wabatwa nemakamaradi vandokwawaitora nyereka saka waingoti ukangokurusa uchida kuenda pabhesi nemakamaradi wavototorwa pfuti saka yanga ndiyo period yacho pataiitiswa politics ndo pataichitaurwa zvana dhitandi izvozvo takamira hondo yamiswa neOAU kutanga maita chinwani takapagara masarudza zita rehondo manje zita rehondo takatadzira kupi manje kuJunda tatatoyako pakachinzwa aipo pataitwa mainterview ndichadunzwa zita rako ravakabva naro taura tsvaga rimwe zita saka patakapindira pati parutanda papa mukamarada wataiwirirana naye Sterek aripo aifarira kutaurira nhoroondo dzemaputukezi chichii saka taingoti manje regai atochidi itatinoti masenzi aidawo zvemafoja saka our friend became our friend manje regai kati ainonzwa nyaya idzi saka ainzi Kapenga uyo mukamarada saka pandakangosvikawo zvanzi tsvagachi ine varaikoti inonzi muchandiona Kapenga wehondo muchandiona Kapenga wehondo ndo rakabva raita zita rangu iroro hakwese kundaandati comrade Kapenga wehondo Panyadzonya the same saka tasvika Panyadzonya ndakaitawo mhanza pamunenge muchigadzirwa makambani paya mune muchiverengwa vachingoti uyu komanda uyu chakuti and so on saka ini ndakabva ndanzi security weplatoon ndatopiwa nyembe paya
minuto waendo vanenge vachifombanira ino vakutarisa vonzi komanda vonzi komisa vonzi security logistic mumatobuda muendako ndatonzi security papa hapana zviruzikanwa ka security vari ngoti tore kukontrolana tega tega ka majingo ano asina kutrainwa sisi papa ndo pakangotangira nyaya dzedu ipapo kunatsa kurati upenyu asi ndandinauya kutambura zvakanyanya panyadzonya nekuti ndanga ndaa security ka taifamba tichikontrora vanhu vaimboda kubuda achida kutiza vanhu vamwe vaenda kunotengesa hembe vachitsvaga mambaira kumamozambikeni vakunge kwazoshainzi chirenje kacho chaingoti kwaona wakati ngwari vamwe kwakuringotamburira uri ipapo because chikafu chaitonetsa apa pakaoma apa pakaoma zvokutoti kana munhu aunoziva ukamutarisa kudai unomukangano kana muri kuenda kunogeza uko kurivha uko unenge uchiseka ari kumberi kwako kuti uyu mangwana anosvika asina kufora kune kwakazara mabhonzo unochiona kati magwenegwene ndingangoti nchoti moving skeleton saka achiti kotamire kudai mvura iri kurema asi chimhanyiwa zvokuenda nekudzoka kwete mbidani vakadaro unonzwa munhu achimhanya achingoti gede usakunga akatakura zvimagwende magwenjere mabhonzo anenge achidiwa achirira iwa zvava zvakaoma but nemorare nekuzhambiswa muchiimbiswa zvokuenda nekudzoka unokanganwa nhambo dzacho saka ndo mararamiro atakaita panyadzonya saka pachizonzi hondo yakuda kuchitanga zvataa kuma-early 76 ikoko training taichingopedza nematanda tingosvika pabhande 3 zvatogumawo hapana pfute pamboti pangu pasikabatwi futika pepo papana nasipo ndopuka pane wane AK nemakamarada 2 aigara kugedhi the whole camp yenyadzonya saka nanateuraya ropa vese vanga varipa ana opa tati tese tatingoriti mai untrained vanaopa muchingura ndimai wangu zvangu inoti blessing kashiri opa muchingura kashiriwo ndimai akatorwa nababa munini atongoti ndihasara baba mumba medu izvezvi saka hatiri tese saka pakazonzi hondo yakuchitanga vabvumirana kuti OAU yakuchida kuti isponze hondo pakanzi itai agreement yezipa paitwe zipa kureva kuti kusangane mazipura nemai zano nezapo kumasoja wokuita zazipura nezano ramba ungoita chinohani vaita zipa saka ndo pakaita kutanga kusunungurwa nyere nekuchitanga movement yetraining kuti vanhu vachitanga kubva mumabhesi manana tongogara yadzonya imo vachienda kupi kunana chimoyo vachitorwa vachienda kutanzania saka first group yokutanga after dizanzi racho rekuenda kutraining kuti akwanisa kupinda kushipi group ratakabva naro rakabva panyadzonya 3760 tatina nacho umbe madhara the late ndio angari komanda wetimu racho recondigent komanda kumwe kususu tisati tatrain saka ndokutakurwa ndokuendeswa kubeira takenda mubeira mama takanopinda mushipi yainzi mapinduzi ndofunga shipi ndoyaingotakura makumi zvekuendesa kutanzania apa tapinda motori 760 takarara imomo tichimirira takeoff vanenge vachimboloda vachiita zvavangochita ipapo saka makuseni acho ndokuti time yekusimuka yanga yakwana mani ndokubva wangoya general retired the late general Lungwa vabva vasvika tikati zvakufamba mani vaburitsa zvimateya kwaiswa zvimabhokisi zvimaspiritso saka isusu takatiri mudheki rekukwana rekutanga kunopirwa nakoko zvimadheki zvakakura chinhu ichi saka zvikachinzi abva wapinda ndimutambarare ndenangari liaison officer wazvataenda naye chasi zita rake kunyanya asanenge mutambara something like that abva atotanga kudaidzira kuti right macomrades akuda kusimuka saka munyanza umu mune chirwere chinoonekwa imomo saka tikaifunga kuti
Urezo chinoonekwa ivo musagapa lapa. Mukona matebhuru aiswa panzai. Munhu muchaita line. Mata line mopfura muchipiwa piri tienderera muchidzoka muchizopinda kudai so. Munhu wese anofanira kuva achipiwa mapiritsi ekuti musazoite zvirwere mupi. Apa vane chinangwa chekubvisa 60 CPR yazarisa. Saka toda kubvisa 60 pa 700. Bola para munhu waida unoti dzoke ndiyadzoke. Ndiye laida kuzviita izvo. Saka ndokubva waona tactic wabva umepa strategy iyoyo. Ngakuda buda 60 kusara 700. Ndopataka isusu takasvikirwa chokutanga kuno. Saka nenyaya yokukasika kuzoti katikasike kutamba vanhu kakawanda. Tikasike kuita number 1 tidi iyo number 1 iyo ndiye yakatifuiritsa iyo. Atera kiwo. Fasta. Ivari kuerenga vanhu vari kuerenga 1 2 3 pakangoti 60 bado possible yachichechi chivharo chekupirana chomushipi. Bana vatavharwa. Wangomira ukainini mai ndaitori wopata bana jambira mukati. Achavhikwa kachavharwa kudai chekupirana chochi. Tipende yangu kudai. Ati bana jambira mukati. Saka nyaya yokuzikana kuti ati security uko kunyadzocha uko. Ndichara zvikaro zvakanyanya. Takarasika kweko. Norwanda kuseri kweumwe comrade mucombatiment imomo. Saka meno mudhara Jomo azomboita report kwenyiko azotrainwa paka. Aiti Jomo. Tabva tese kurutanda. Jomo iyo. Nokuti chakangopindawo kwandiri chaka chii. Kanzi pane munhu adi apindi. Ajamba kupinda muno. Anonzi Kapenga. Inda Rwanda. Saka manje panapa zvatakuita. Ati muno takataurana zviya zvokuti hakuna chinonzi liberalism. Ronovedze kuti liberalism iro. Tikamuona paari munhu akamuchengeta. Iye wacho akamuchengeta ndiye ari kuita sei? Ari kudzika iyo Kapenga waita sei? Vatari palapa. Yei. Takabvara takati Jomo. Ndazvo ndakamutuka azvichatauriki panapa. Takabvara mukandira shuko ndikandibuda. Kumiri kutovhura chibhoyo chidhochi acha kuvhurira inini ndi 1. Zvakapera zvakatorera nguva. Ngokuti takasitabva ipo takwirwa mabhenzi anga abva ikoko akauya neshipi yacho iyoyo. Takuiswa kubase area kukembe makamarati kuairport. Airport panzi pabase area. Yangonzika kuti base area but paripo pane airport futi. Yeye pabeira. Tukumeita kuti settle down. Tavatanyeperwa kuti muri kutorwa nendege, muri 60 muri kuya kutorwa nendege. Saka hapana munhu aiti ukangoona Air Tanzania. Munhu sunga takutomira kutambirira kuona munhu achaya kuti uyai tiende. Zvakazoenda zvingofedha takapagara zvokuma 3 weeks or so. Zvinoti takupiwa mataski ekuti tinobvisa offroada zvimahembe tichirodha maskania nemadhoji aikuya kumabhesi tiri ipapapo. Asi nomwe comrade anga agarapo kanzi ai macomrade mimi tambonyeperwa zvenyu kuti hapana ndege ichamboya kuno. Pamba kutodzokera makutoenda kutembwe. Munzi wakandakaita zvitauro anga ari trained ari logistics. Ndokubva tatonzi chakurai muchitotora hembe pamuvha masurudza hembe kuti anotambura mberi. Ingori 60 kudaro. Apa ngati amukomanda ndi Hondo. Saka ndokubva angopa directive kunzi right wakomana hello. Sorry. Kangaroo kuti ndakubva ndazvakanzita kuti wakomana 60 ngavaende kutembwe. Tangotakura takadaro. Of course takapfuura nepanya dzoni ati timboona kuti ndopa base pedu ndiani takufungirirwa varipo vakutofunga kuti takatrainwa. Yeti titoriwo semboda. Apa tanosvika patembwe. Patembwe takanoonayo iwana vaimujura. Ndo vakatakasvika varipo vakati ana sipo vakati makamukomanda acho. Training.
zvishuma zvitakwa ngodzukuru rakabhuzi zvese tagara tichingozviita kakawanda tichingogumira paBarnet fighting saka pakwa uchiita full time nepfuti chaidzo manje yenyere chadzo pedza training yedu paya kwanzi kurudiwa tangosarudzwa ipapo vanzi mimi tiendai kumedicine atatoitwa medicine pana comrade Ziswa the late ndo aititraina medicine paya patembo apo tapedza zvepatembo tatotrainwa medicine tatopedza ndabva ndadziwa detachment MO tatopedza vanzi rai deployment ndopatakatanga kudeploya kwakuenda inini first deployment yangu yanga iri pamukumbura Mozambique side makembe emakamarada saka ndipo takanzi aiwa iwewe manje haupinde uko tokuestablisha kahospital panapa nemakamarada panapa ino kana chakangu kaforward kangu mberi kudhuze kuboda chaiko saka aiwa unouya kugare panapa ungosiya mamwe mamediki vanopota zvizodirecta vanhu kuuya panapa tinana Josto aidi Josto zita rake akunzi Zimondi alani kakawanda ati matectorial commander ngwari mashefu wacho ainga mashefu saka nguva iyoyo I didn't know kuti pavaioperata vana Josto vese members dzegeneral staff kubva kuna sectorial commander zvichidzika vanga vakane mutemo wekunzi havafaniri kupinda kufront vanongogumara mabhesi kurie Mozambique side maboda kungopatrula ndokwavanogumira maybe concept yacho aiti vanogona vakakepiti vanotengesa something that was the philosophy yanga iri patime yacho ma76 iwo tapedza nyaya yacho iyoyo ndagara of course ipapo pachipatara ipapo ndichishanda nemakamarada iwa saka ini maitask yanga iri bhozi kubhodha redu rerere kumandarweni time iyoyo yese pataiti paipai kwaitwa Ditandi varungu ndiko kwakanga wakamaka ndiko kwakapinda nayo kwaipinda nayo macomrades aifana kuenda naZambia kuita zaZambezi vana macomrades aivana comrade Nhongo vana comrade Tongo vanatungamirai a number of them mashift but before Ditandi ndio zone yanga wakadini waipinda nako saka varungu pavakaita Ditandi wakaconcentrate much ku this side kuvhara kuisa maobstacles border rakavharaiswa border riri fenced riri electrical remagetsi then another 10 meters or so kuita ma-anti-personnel then wabva ma-anti-personnel 10 meters woenda tinogamura futi ma-anti-personnel mamwe acho aingopfekerwa wese ainzi mabhakuni mabhakuni zvaitarisana so zvoiswa katwaini kuti kakauka kudai kana muri pakati ipapo chinhu chakatariswa zvakatariswa kupinda naipapapo ukachihuka chichobva changoputika timu yese crew inenge iri papo yese apa zvatovharana saka imo mavanojoina kuti akatariswa uku wese rimwe rokatariswa uku achingoita line akadaro after ma-anti-personnel tabva kufenzi yemagetsi tikupinda ma-anti-personnel toenda pamabhakuni saka maanogepa manje vachiita chimuta vachakatariswa uku imo meso vanenge vachiisa futi ma-anti-personnel mine wabva imomo first iyo line remabhakuni wakupinda main obstacle yacho hombe Mbinya Road yanga yakaclearwa zvokuma 100 meters zvokutoti hapana those were the main obstacles saka dzimbo kubva iyo bhodha rese riri kungobva ndikangoti ndakatakaura mutokotoko chikwidza kunyanya uku pana mandarweni tananga kuna nazvumbo uku saka casualties aiwanda saka vakatadza kungocrossa ipo paya zvakanaka zvine discipline a lot of people vakakwara saka ndo people ndanga chinhu chibhesi vakakukwarapo vatodzoka inini ndoita maarrangements ekuvatakura kuenda navo kupi kutete pekutanga kechipiri kacho tatangoenda paniswe pakapiriviri toenda pazumbu
ndiko kwatatazoestablisha chihospital ikoko kune mane varungu takaita turi vana makamaradheva patatoisa tapiwa bwadi redu rekuti tipore chisa makomeredzi vaipapapo ari machiko varungu ava vaibva kupe varungu ava charifunga zita racho ndokubva tapiwa wadi saka inini peposi yanga katirengoti anenge wakuwara uya papi pamukumbura paya paindoorganiza transport yekumarori zvemakamarada ndoenda ndowaiskota ndinoadiwa asi ndovati kudambuka makumbo saka makrusade aiitwa paipai anga ari ekuti papasakapinda masikati siku saka mune muchitora fosho shavho yakati reba moisa chimuti chakati rebei ari kumberi ndiye anenge achifoshora kafoshora uku ofoshora uku saka imi munhu mese muchipinda uku munofanira kunge muchitoti uyo achisimudza gumbo iyo uchitsikawo ipapo kuna ukangoda kutsika pako wega saka paanenge adai akatumwa akangodawo chimailfield chacho uchibvisa uchichapa side taitorawo tatoti mainjiniya ofutika taitorawo futi tozidifuse saka ndo mafambiro acho usiku asi pamwe pacho muno apa titaura pamwe utonde reinforcement yevanhu vari kumakana ma150 200 munoda kupinda nesame way haitwa difficult auku mamborwawo ndekudiffusa chifenzi magetsi uku kuti aiyo haichatauriki saka ndo pandakatanga kungowa brave much because ndakanyatsa kuona kuti zvinhu zvacho hazvina kumira mushe pabhodha apa saka handina kumbenge ndapinda mufront changu kwanga kutaura makomeredzi iwayo anenge adambuka makumbo ayo osvika kubviswa chekwa vamwe vacho vamwe vaigadzirirwa miti kune vaigona kuvesa zvimamiti zvekuita gumbo kuita chigumbo kuti munhu anongoti kana ri gumbo tobviswa uko topfirwa kugadzirwa chigumbo chake chekuvesa
you.